Madekwana akanaka mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai paAfrica and Beyond Television Network apo patinoramba tichitarisa zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Baba vaMadhuku kana kuti Profesa Madhuku vari kutaurayo vachiti aiwa baba vaMunangagwa 2030 yamuri kutaura muri kutamba nesevana. Regai titarise kuti vari kuti this is a year where we ought to face directly and bluntly this whole nonsense about 2030. And it must be buried, whether alive or dead. And then once we bury it, we are able to look forward to the politics of the country better. But this thing must be removed from our political processes. So ndo mashoko akataurwa iwo nawo Madhuku. Tisati tanyanya kutarisa kuti tuone kuti vari kumataura vachirevesa here kana kuti vachimbotamba havo nepfungwa dzedu. Regai tinzwo vaMonzora. Well, the Constitution was designed to make it almost impossible for anybody to amend and extend the term limit. So in terms of Section 328, if anybody wants to amend the clause that deals with the term limit, then the amendment must go through the normal processes but end up with a referendum. And this referendum is simply a referendum with a referendum question on whether or not a presidential term limit has to be extended. After that, assuming that the referendum succeeds in the sense that people vote yes for the amendment, the clause goes on to say that the resultant amendment does not benefit the incumbent. So if people want the incumbent to benefit, in this particular case, President Mnangagwa to benefit, then there must be another referendum, another process, and another referendum, in which the referendum question is simply that should President Mnangagwa have a third term or not. It will be a person specific. Now, these referendums, the two referendums, must not be within 6 months of each other. They must be more than 6 months of each other. So it is almost an impossibility. So there is the legal issue. There is the moral issue. President Mnangagwa. So ndo zvakataurwa izvo navaMonzora. Ivo vachitiwo hazvigoni kana kuti hazvibviri kuti zvinge zvichiitika. Takanzwa vaMadhuku akambotaura vachiti pamutemo chaipo hazvigoni kuti zvinge zvichiitika zvidaro. Asi kana tikatarisa nyaya iri kusimudzwa mudare reparamende pamapepa atakaona achisimudzwa navaMutodi, nyaya yavo haisi yekuti vaMunangagwa vaite president kweupenyu hwese. Nyaya yavo ndeyekuti pasare pane vana vavaMunangagwa, asi nyaya yavo vanoda kuti vatange vasvika 2030 vaavoide kurohwa pamaelections ari kuuya 2028, vogona kugadzirira kusiyira vana vavo vachiwana nguva yakareba yekugadzira zvese zvavanoda pamwe chete nevana vavo. Saka chekutanga ndechekuti vaMunangagwa vakawana extension yetemu kusvika 2030 vanombofema vombozorora. Saka ivo vakada zvekare kuzokwikwidza 2030 vanogona ivo baba vaMunangagwa kungozoti 6 months dziya dzachitaurwa navaMonzora dzapfuura vambofema pa2 years dzavanenge vainadzo vobva vapinza futi chimwe chireferendum chekuchiextenda kana kuti chekuchibvisa materm limits, zvichireva izvo kuti vanongoramba vakachibata vachiita zvavari kuda. Ipapo vanenge vasingachada nyaya yekuti vati vari kuda ivo third term, but inenge yava nyaya yekuti materm vachiva nemamwe materm ekuti president anogona kuita chero materm 100 kusvika afirapo achingoripo, apa anenge ane term ine 7 years. So unonyatsoona kuti nyaya iyi haisi nyaya yakatanga kugadzirwa nhasi, inyaya yakarukwa kubva kare. Mukatarisa mashandiro avaMunangagwa, tinotanga kuona cholocho declaration kugore ra2004 tichifamba kunosvika patinondosvika 2008 tinoona vaMugabe vachidyiwa election uye vachibvuma kuti ndadyiwa election, asi vaMunangagwa vachiuya vachizomisa. Izvi zvatiri kutaura zviri on record, ivo vaMunangagwa pachavo vachibvuma kana kuti vachizvitaura vari parally kana kuti vari pamusangano weZANU-PF vachiti ivo ndo vakadzosa maminista ese akanga atorongedza zvinhu mumaofisi vachiti tadyiwa
ichocho ndicho chinova chokwadi, asi ivo ndovakazvimisa. Zvinova kuti vakanga vane urongwa hwekuti vasvike pavanoda, asi rangarirai kuti Mai Mujuru ndovakanga vari vice president, zvichireva kuti vakanga vasingangokwanisi kungotoboka sehowa vatoo pamusoro. Vakarwa zvekare kuti Mai Mujuru vabve. Zvinova izvo zvinoita kuti mhuri yeZimbabwe ive nemibvunzo kuti ko mafiro akaita Mujuru aimbori mafiro akamira sei, chinyi chaizvo chakanyatsoitika. Semunhu akarwa hondo, munhu aiva general, moto akavauraya sei, uye sei vakanga vasina security. Ukaenda pakuwadzana paTenwald apo pavazvinavashi, pane masoja anenge achitoripo akatuchengetedza achitori nepfuti, asi mubvunzo ndewekuti ko sei kufamu kwakanga kuna vaMujuru kwakanga kusina masoja iwayo. Then totarisa imwe nyaya, inyaya yekuti Mai Mujuru havana kuzoita nguva vakabva vatoborwa pachigaro. Izvo zvavari kuti vakabviswa ivo zvisina tsarukano, chero ivo havasi kufara nemabvisirwo avakaitwa vaMnangagwa ndokubva vapinda. Tozotarisa tichiramba tichingofamba tichiona zvinhu zvese zvakanga zvichiitika kubva vaMnangagwa pavakaita vice president kuzosvika pavakapinda paupresident. Aiwa, amai Grace Mugabe vakafamba 10 provinces nyika yese vachiparidza zvakanga zvichiitwa navaMnangagwa zvekuda kubvisa baba Mugabe, zvinozikanwa nenyika yese pajekerere. Saka kana takazvitarisa tikazobva ipapo kusvika patiri nhasi, unoona kuti munhu akagara akaronga tsoro yake ichirongwa nomumwe mutovo, haisi tsoro iri kurongwa nomunhu mumwe chete, itsoro iri kurongwa netimu inotowirirana kuti aiwa ngatifambei takadai, aiwa ngatiitei zvinhu zvedu takadai, aiwa ngatibatei apa napapo. Saka haisi nyaya yokuti tingati vanotya mareferendum bodo. Varume ava vatya mareferendum, vamalava vanongoripo, havana kuenda kureferendum. Pane high court order yakatotaura kuti havasina kodzero yekuti vange vachiramba varipo, asi takazoona vana Mai Gwaunza vakuuya vakuchinja zvinhu vachipidigura zvinhu zvinova izvo zvinosina kufamba zvakanaka. Saka kana takatarisa nyika yeZimbabwe, takatarisa zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, tikada kunyanya kushanda nokuti mutemo unoti kudii, mutemo haushandi munyika yeZimbabwe, nechikonzero chokuti varume ava nyaya yavo vakatoronga vakatoroka. Chiripo ndechekuti vana veZimbabwe vawirirane kuti zviri kuitwa izvi hazvisi pamutemo. Kana vawirirana kuti hazvisi pamutemo, voona kuti vangaita sei kuti nyaya iyi igone kunge ichimiswa ye2030 pamwe chete nemamwe maagenda ese ari kumberi anosanganisira dynasty iri kunzi iri kurongwa, kana kuti umambo hunonzi huri kurongwa. Saka ngatirambe tichitaura tichionesana kuti zvakamira sei munyika yeZimbabwe.